Yes. I think there's a house there. Because I cannot stay with you. With all the challenges you have in my house. No. Hello, Mana. Ndiri pangu wakadi yako. Mushe. Varimo here vemomo. Umu varimo. Oh. Ungaite ringi kupera kuti panemba. Singazivi kuti iripo here. Oh. Saka ndonoka. Nokaiva vanenge varimo. Makadiko mwanangu. Tiripo hedu. Tingakubatsiraiwo nei? Ndanzwa kuti pano panemba pane one room. Ya chokwadi imba iripo. One room ingaite mari? Iri kuita $75. $75. Oh. Mvura nemagetsi zvese zviripo. Asi kuzwa kuti muri yamuri kudira imba yakakura sei? Muri yandiri kudira imba ndiye imuroora wangu. Nemwana wangu mukomana izvi zvaenda kubasa. Saka nhasi vakange vangobhadhara mari iyi nokuti izvozvi vane gacha gacha remari pavari baba. Vobhadhara imba yavo manherovha vatotama vouya. Aiwa, zvakanaka, imba iripo. Handiti? Yeah. You understand? The house is there. Okay. Yes, it's $275. That room, including water and electricity. So if you can give me the money now. But mama, mukundinyeperei naiko. Ndanzvisi zvataura. Iri 75. Mukutoya kudya mari yedu here. Aiwa mama, azviite. Ando ndanzvisisa kuti hatigoni kugara tese, but zviri kuita. Zvisi. Aiwa. Nai mwanangu. Saka ukangu wakauya kumba kwangu akawa kutogona shona? Kwaugoni kutaura nei kundibvunza kuti ndogona kutaura here. Inzwa mwanangu. Mama. Inini handina kutaura kuti ningirikini. Ndiri kutaura kuti vanoda kuti ubva wabhadhara nedeposit. But hapana zvataura nezvedeposit ka. Ndanzwa zvese zvataurwa. Saka wanzwa zvese? Zvese ndogona kunzwisisa. Mwanangu. It's okay, zvaita mama. Tozotsvaka imba tiri tega naCharlie. Motsvaga muri mega? It's okay, zvaita maita basa. Thank you. Maita basa. I'm sorry. Mwanangu. Inini handina kuziva kuti chii. Ataura kuti ataura rini? Hapana nyaya dzipo. Wataura nyaya deposit here. Aiwa. Taataura manje ndobva ndanzwa sati deposit, saka ndozvandangotaura. Alright. It's okay mama, zvaita maita basa kutsvaga imba. Tozotsvaga naCharlie tega. Saka handitende mira uone uratidzwe room yako mochitaurirana mega muri two. Alright. Tozowana. Maita basa. Saka vari kudzoka mwanangu. Aiwa, zvakanaka. Maita basa. Mama. Tozotaura naCharlie.